Madzibata kamedzi zacho. No. Maikiki. Unofanirwa kuita fast thinker. Unofanirwa kufunga fast. Unofanirwa kufunga fast. Yesi mbuya mulambo muri sei? Ugo mulambo. Right, tadzoka. Mabata medza chanditi madzibata. Kana Sophia ndoda madiaries akati changam. Ndogara ndichikudzidzisai wani kuti changam. Ndoda vanhu vakati changam. Madzibata medza chanditi ndabvisa live match fast. Madzibata kamedza. Good junior kana waibata. Good. Good Prudence, good Melodious. Chidzidzisai vamwe vadiki mucomment section kuti parohwa metsi dzipapo. Because kune vasina kudzibata metsi dzacho kuti zvizvaitika. Kune vasina kubata metsi kuti zvizvaitika. Anzora Anthony zanda kuibata. Hauna kuibata? Tarisa mucomment verenga Tasha comment ya Tasha Makurai. Irene Koza nga uri mudiaries wana hapana madiary akapusa Irene Koza. Iwe ndiwe one of the top diaries. Hapana madiaries akapusa. Iwe hauna kuona medzi dzacho. Unaona medzi dzaitika apa. Right, saka mazvinzwa guys tadzoka nditika tichitaura na advocate vari kubatsira mwana ushu akasungwa anonzi Millicent Chimonyo. Ari kusungirwa hanzi kune fake account. Satizivi fake account iyi iri kunzi yakatumira vanhu kumagroups. Anditika nyaya ya Tino ushu. Anditika isi toziva Millicent Chimonyo ndiye ari kutongoti sindasungwawo nyaya ndasungirwa nandizivi. Ani mazviona kuri kunzi kune nyaya yemwana akarepiwa zvikasodai saka indangosungwa. Anti mazviona saka ndo zvaitika. Saka asi kuri kunzi vamureleasa kukoti nokuti pashayikwa evidence varoda kumboinvestigata kuti vaone kuti nyaya zita rakatumira nezita remwana uyu zviri pachitupa zvasiyana. Animaona saka anogo hasiri yakatumira. Animaona hasiri yakatumira. Animaona saka at least we are happy for now kuti ari kunzi adi abudiswa and hanzi totobva pakoti saka vese vari kutobva pakoti vese. That means the party iyi yakaripota neuyu vari kutobva pakoti vese right now. Vari kutobva pakoti as we speak. Animaona vari kutobva pakoti as we speak. Okay, hanzi ndaitazve amene zvechilton right zvambogonika ndikozo macomments adisappear. Macomments aripo pride aya. Aripo macomments. Aripo macomments. Right. Saka maiona kanyika yedu yeZimbabwe. Hey, maiona here nyika yedu yeZimbabwe. Kana handisi kuziva, I don't know whoever akatanga nenyaya iyi akaendesa kumagrupu kwaakaendesa ikoko. Handi muri kuona. But manje chiri kuitika ndechekudaiso. Kana ukaona mhosva ichiparwa ukati utaure wakusungiswa. Makusungiswa right. Inini guys just because kuZimbabwe kwedu hakuna justice system. Anditi nyaya Tino iyi yave nenguva ndichiiona vanhu vachitaura nyaya Tino iyi. Andika hakuna munhu ari kusimuka kuti ataure nezvenyaya ishi. Anditi angori vanhu vari kungonyora pasocial media chingonyora futi hazviite mutsindo. Kana muchingonyora muchingotaura magrupu muchingodi hazvina kwazvinoenda. Hazviite mutsindo. Andi maona. Ini ndakuda kuti ndichitsvagirwa mwana anonzi Tino guys. Ndakuda kuchiitora nyaya yacho. Chindibatsira iwo kutsvaga mwana anonzi Tino ushu. Indakuda kuchiitora. I want to take up this story. Vochiuya vondisunga ini kunoko. Maya vanhu vari kusungisa vanhu. Uyu mukadzi the alleged rapper. Antika ari kunzi ari kusungisa vanhu kuZimbabwe. Chiuya unditore ini kuno undisungise ini nepolisi. Veduwe help me locate Tino. Antika help me locate Tino. Ndikudawo ane nhamba dzaTino. Ini ndichifamba naTino wacho. Anditika toda kuona kuti mutemo uyu ndozva guys ini ndakasungwa ini ndofamba nebhatani rangu. Handi mazvona vachindisunga tiri tipo pamalive apa. Kana ndisipo ino mwanenge aripo pamalive because tinenge titakatowanda
tine mapassword akawanda anongobaya live but achikudzai. Anditi pane mwana ari kunzi akabatwa nabhosi vake Chibharo kuZimbabwe, asi mudzimai wabhosi ndiye ari kuzama kusailensa vanhu. Animona kwanzanipo kwaitino izinoti rino saka zvono yacho inotaurika sei? Saka zvino kana mchiti tinowacho harisizvo zita rake, saka nyaya yacho inotambiwa sei? Ora chitsvagirai mubatwi weChibharo, nditsvagireiwo mwana uyu mubati weChibharo ari kunzi ari 17 years uyu, ndibatsvagireiwo mubati weChibharo wacho. Someone kwanzi kune WhatsApp group, someone in comment section. Alright, ndiedeiwo vari muWhatsApp group ndiseiwo. Kana kuti iwe ngatingotaura ndipeka feedback masure iwe handisapinda hangu muWhatsApp group. Hanzi harisi zita rake, zvino nyaya yacho. Ndiede hani kana kuti handimusandiede iwe unondipa feedback. Kujimu kana takadhakwa isu. Kwanzi hama yawe hazvina basa kuti hama yawe top judge, hazvina basa kuti hama yawe asenda message yanzi ndabuda iyo topindapo. Animona hazvina basa zvezvo. No one is above the law guys, no one is above the law. Ndo patinenge takuda imimi wana Zimbabwe nesu titimire apa antika no one is above the law, no one is above the law. Hazvina basa saka hama dzevanhu vari matop judge dzinopara mhosva dzichienda scot free nokuti hama yake itop judge. Imi ngatimirei pachokwadi, imi ngatimirei panzvimbo. Just because hama yako inenge iri judge kana kuti ndimejastera kuti ndiani wanzi kwa ichichita woita yaunoda. Kana zvakadaro saka hatina zvemutemo kuZimbabwe kwacho. Hatina mutemo izvo. No one is above the law. No, inga maminista anosungwa wani. Maminista anosungwa wani. Hamuoni maminista achisungwa imimi vachienda mukoti kunomirira nyaya dzavomo. Hamuzvioni imi. Oh. Kazvakaoma. No one is above the law kuZimbabwe. Imi. Unless zvazvo kuti kudika guys. Is that see politics guys? Politics ndo dzinonzi dirty game. Iya haisi politics iyi. Tikutaura nyaya zviri kuitika kuvana. Vana vanofanira kunge vachichengetedzwa nemutemo weZimbabwe kuZimbabwe uko. Vanofanira vachichengetedzwa nemutemo weZimbabwe kuZimbabwe uko. Hazvina kunzi kudini ndikapara mhosva nhasi ndosungwa guys. Munhu anenge apara mhosva nhasi ngaasungwe. Imi Henry Neto arushwaya manga musingamuna achinda kukoti nenyaya dzegold. Hamuna muna achinda kukoti. Akazongoakwitwa hake hameno kuti sei but nokuti maybe kuda papa sina umbowo. Asi hamuna muna achinda kukoti here machinzi asungwa. Hamuna kuzviona. Rudo zvobo ndibata kuWhatsApp sha ndikutotsvaga mafull details regatipiwe tinefunga tichapiwa na neachatipa kuseri. Takutya kuti taure vamwe vanhu nokuti vanhu vachasungwa pano, vanhu vanosungiswa pana pachivhundusigwa. Vanhu vanosungwa panapa vonovatiswa maseuze kuZimbabwe. Kwachiswa vanhu vanotitengesera madhildo avo munosunga vari kuzama kurarama kuZimbabwe. Munhu anoti raise awareness kuti kune vanhu vari kurepiwa munosunga futi. Saka zvoitwa sei? Pane musikana akambosungwa achinzi awanikwa achitengesa madhildo ake uya aizama kurarama adzatengesera nechikoro. Ungaziva nemubhodhi dziriko mazuva ano, ungaziva here kuti vana ava mwana uyu mwana wechikoro ungazive? Paula admin wokunhoroondo akanombotiraya kukutsvaga mheli kuinbox kwa. Hello dear. Hello. Usataura kuzita rako uri right. Mushe. Chiri kuitika kandimba nyaya iyi kuzvii what's going on? Mune zita here remwana ari kunzi akabatwa chibharo? Zita ndinaro ndihani wauri kutaura naye handi uri kuzvinzwa. Ndazviwa ndasingadanga kuti vanhu vazive. Handiti unoona kuti mukadzi waita chigame chofamba chichikisa vanhu. But it's okay. Ndiani mwana akasungwa mune zita rake, mwana wekurepiwa cheche mune zita rake here nemacontacts ake? Ndine zita rake zvese nemapictures ake. Nemacontacts tuti anobatika papi?
anobatika panhamba yemukadzi akanyora nezvenyaya yacho akaisa kunhoroondo. Namba Saka nhamba yemukadzi wacho ari kufamba nemwana uyu ndiyo yandinaye because mwana uyu inherera haana vabereki. Saka mukadzi uyu ari kufamba naye munhu ari kutobatsira muvakidzani. Okay, saka mukadzi uyu nyaya yakaripotwa here Isha? Yakatoripotwa handiti nyaya iyi, asi kuti panenge pakabhadharwa vanhu. Ini nyaya yacho handina kuverenga ndikaipedza because yanga yakarebesa, asi zvinoita sekuti pane vanhu vakatengwa here kuti nyaya iyi isanyatso sezvainofanira kuita. Saka haidhi wedu uyu akauya nenyaya anodawo vanhu vanomira naye vachimumiririra nekuti ndiye akandoripota. Alright, chimuudzaika uyo ane nyaya uyu aundibate kuwhatsapp. Musaise zvemamessenger. I always say musaise kumamessenger. Handisi good nemessenger ini, ndinoita zvewhatsapp. In fast munondibata kuwhatsapp. Zvemessenger shuwa inoorera ko usinamboiona. Namba yangu handinayo kuwhatsapp. Ukatongona message yangu unofana kutokasika ka because unongo uchiziva iyo inamba kai kandinayo apa yati kutaura naye. Unayo gava uye tione kuti haufa. Gava uye itange panyuwani takuchiitangidza kuti 1 nyai tione kuti haufa. Takuchiitangidza kuti 1 nyai. Alright, saka iwewe ndokupa nhamba dzemukadzi uyu ari kuZimbabwe nanti ari kufamba nemwana. Ndipi? Uri palive here zvezvo? Ndiri palive. Alright, ndokupa nhamba dzemukadzi uyu ari kufamba nemwana. Then mukadzi uyu wacho uyu ari kubva kukoti uyu. Because isusu takavhura WhatsApp group. Aiwa. Ari kubva kukoti asiri ari kufamba nemwana. Iwe ndipe nhamba dzemunhu afamba nemwana. Ingochidisira pa WhatsApp. Right. Chidisira pa WhatsApp. Alright, rega nupe nhamba dzake. Mufonere. Alright. Yeah. Right. Kana tichitaura nyaya dzakadai vasikana tichitaura nyaya dzakadai so dzinenge dzine vanhu maculprits mahypocrites anosungisa chidini. Zvakanaka kuti mufambidzane nevamwe muchibata nyaya fast anichika kuita kuti handiti maona ndatozomudropa hani ndikachisenda nyaya because ndazomudropa ndichisenda anoona regai titumigwe nhamba dzemunhu iyeye kana kuti zvondoita guys inini chimborega nditange ndataura navo kuseri tinyatsoona nyaya iyi because yakutoda kustrategize sezvo yakoti case kune vamwe vari kunzi vasungiswa vazodiwa zodini. Alright. Jini bvisa comment yako iyo mani. Tukubva kupaini kikirimi muri kudzokorodza wokufuti muri very slow wokufunga imi. Amona. Tukubva ndikudelete mamwe macomments enya muri kunyora mucomment section. Ari kubva kuti asiri iye munhu ari kufamba nemwana because ari kufamba nemwana ari kunzi ndiye akaisa nyaya kumagroup. Handi maona. Uyu ari kubva kuti they are two different people. Animona, these are two different people. Ari kuisa nyaya kumagroup ari kufamba nemwana ameno anenza ane rimwe zita rake watizi. Animona, ini wandoziva ini asungwa uyu hane ine nyaya dzekumagroup dziri kutendera magroup uko. Anonzi Millicent Chimoyo. Hane ine mazita meno mamwe mazita enyu ameno kwari kubuda uko. Anti maona. My diaries. Hi. Alright, nyaya iyi yapera guys. Chiregai nezvenyaya. Chiregai tisiyane nezvenyaya. Chiregai. Hai. Ndichazokudzai feedback. Chimbosiyana ine nyaya. Ndichazokupai feedback ini. Tisi kutombofambirana kana.
hatisi pasame page kana hamusinyatsonzwisisa muchaudzana mucomment section imomo hatisi pasame page muri kunonoka kunyatsobata meti dzacho hai hatisisiyani nyaya regai nditaure navo ndachitrai kufona regai nditaure naye ndoga ndichazokupai feedback ndichadzoka ndokupai feedback chete andika right nyaya regai tichinje nyaya apa pane munhu arikuramba achingobvunza kuti pane munhu akuramba achingobvunza kuti braedi havana kuvigwa andimaona braedi vasina kuvigwa andimaona saka I have decided kuti tivavige andimaona guys because vagarisa kumochari embassy chinguri vakati chinguri vakati andimaona embassy handisi kuona chinhu chiri kufamba nokuti remember every day ravakagara vari mumochari muya andimaona macharges vari kuprivate mochari macharges achona anenge achingoramba chingoenda kumusoro nopesera mari yatisingazazoikwanise andimaona and I don't think kuti its good kuti munhu watakataziva guys timunhingirire anze kwai anongoora kana kuti ngaanovigwa nemabhanditi kana ini guys saka ndinokumbirawo vachive chivanhu vaya mumbondimirirawo apa ndati ndingokumbira wechivanhu imbondimirirai kundiyeuchidza kuti kwai vachazokuvinga mweya wavo hauvigi munhu wausingazivi tupu wake zvichakudzokera zvikazodai ndanichikumbirawo ndikuya I'm come in peace vechivanhu ndanichikumbira kuti imbomirai kundiudza izvozvo animaona imbomirai kundiudza izvozvo hakuna ngozi there is no ngozi nini black there is no ngozi animaona imbomirai izvozvo handina kuuraya braedini handivazivi braedi ndakangovaziva mazuva ekupedzisira vaitotsvaka ndofunga munhu aizovaviga vakanowiswa mumaoko mangu vawiswa mumaoko mangu handioni kuti vangada kundimukira ndinanda kuvauraya animaona ndabva ndafungisa I've been praying about this thing kubva kare nakare kubva pavakafa ko vanhu vanofira kuno vaya vachinzi kwai mabhanditi ndaimoviga vanhu mabhanditi anodzokegwa here nevanhu vaya vachiyakoshungurudzwa nengosi because ndiwo anenda unoviga vanodzokegwa here hapana ko mapurisa aya nevanhu nemunhu ajaji anenge atonga kuti ndaimoviga varashayi vanhu achina basa munhu afa guys inenge rangove bhodhi ibhodhi inovigwa iya mweya wake ndochaona zvokuita hamenoka uchainda mweya wake nokuti mweya hauvigwi bhodhi nyama ndo isina basa ndosachoona kuti vamwe vanopisa animaona vamwe vanopisa bhodhi iya ina kana nebasa rese inenge yangove bhodhi munhu akafa atofa achazivi watoenda munhu anenge atofa mweya wake watotogwa nemuridzi wawo nyama ndiyo tongosara tongonesanirana pano pasa haina kana nebasa rose chinokada kuirova zvokuti haina chaicharwadziwa andimaona saka indafunga kuti baba vangatingovavigai guys ndafunga kuvaviga anoda kubatsira hake mobati mondibata kuwhatsapp anditi anoda kubatsira mondibata so far handisati ndaziva ndichainda nemandi kupala kuya ndononyadzonzwa kupala kuya kuti vari kuti mari kusvika patasvika nhasi ndikuti wakurohwa nehana ndikafunga kuti pavagara baba vangu yose vari kupala but ndichatoenda ndononzwa kuti vanoti kudii andika then toronga date nekuti musi wakati watenge tiri free vanokwanisa kuuya animaona kuuyawo kungoti timire pasaidi apa isa hatisi totakura kofini rotakugwa nevanhu vekupala isu chedu kungovepo for support nekungoona kuti vavigwa so ndombono nekuchidzokera kupolisi nekuchino mapurisa akanga andiudza izvi kuti you know what with your heart taita makezi akawandisa tisingagoni kuverenga pano just go and bury him uya panapa we write everything pasi toona moti pane magrave number and everything pane mapepa anofiliwa so that hama dzakazouya you just refer them to us isusu will deal with them tichinoratadza pakavigwa hama yavo and iwo you have done pati mwoyo wako wokutongobatsira utadhilani makesi akadai akawanda but kazhinji kachona hakuna hama dzinouya dzichiti kwai chakadai mapurisa akatondiudza but inini nyaya yekutera comment section iwonda inzi munomukigwa SIS MELLY munozodai ndandoita moyo miviri ndandokonfisika brain uku ndoiyo munhu hazviiti vamwe voti hazvina basa izvo saka ndandaa nemoyo asi mapurisa anga akatombondipa advice iyoyo of which I think ndakutora advice yemapurisa animaona ndonoudza mapurisa kuti ndozvandakuita zvamakambondipa zviya vonyora pasend everything so that kana hama dzikazonzi dzazowanikwa gore richawanikwa vanongoenda kupolice station ndokwanongoendai kupolisi yakati mapurisa ndiwo chidhira nenyaya havanoziva nyaya yachona moblessing I'll go and explain kuti vandidzikisirewo nokuti one tinotongonidha maservices avo vanhu vaya vekumochari hatina mota isu hatina matambo ekudzikisa kofini hatina chinhu isu plus chero dai anga ripa tikwanisi chedu kungonomira ndendo chizokumbirawo manje vagari vemurustenburg vaya chero mukauya henyu tikaita 10 chaiko chero mukauya tikaita 10 chaiko chaiko tinongovaviga hatisi kutomboda izvi zvakawanda kuti tinongouyawo toitawo 10 vongochengetwawo kutoziva kuti vakavigwa andimaona
so vane vanenge vachibvawo kwavanobvawo kurewo vachida kuuyawo it's still okay that day mongouyawo baba vati vaziva asi vakazviwisira pamadhiaries pano. That means irresponsibility yedu baba vatose vakangouya vakazviwisira patiri handimaona. So ndo zvanandati ndikuzivise ipapo saka handisati aziva dheti kuti imi dheti munozoti kudii zvotombotatambonohwa kuti bhiri ravo varikuti kudii vari kuti kudii handimaona letsewo pavandiurayi vasikana handimaona hanzi pakuda sekurubhanda hati zvose zvana sekurubhanda izvozvo bengiro hatiti izvozvo hatitomboiti zvose izvozvo wagara wangopinda muzvona sekurubhanda izvi zvinokunetsa mangwana gara wangomira kure sakagara wapinda mazviri zvinhu izvi ngozviitira zvinhu zvako zvanotauri kure ukagara wapinda munganga uchadzitevedza everyday kusvikira wafa handimaona right. Saka ndo nyaya yandati ndikupei feedback vanodawo kubatsira kuzobatsira because pachatoda kubatsikwa hana patisi kuziva kuti tichanzi kudii kumochari kana ikauyawo vakadzikisa zviri pasi no problem anomaona pachada kuti tibatsirane kuti tingovaviga anomaona nokuti chakava tisangana baba kwesira shuwa vanditi kwanzi indai ndiwo chandiviga iwe kana ndikafa ndonondiviga ndokusanikisofiki ina handizivi anomaona handizivi asi tachindasaidha kuti no zvakwana dzakutosvika ka 3 months kaidza chingove mumuya 3 months achingova kuzvivatira muchando muya mavarimo muya vanhu vakati pindai munopopota idi ndikanopopota vediwe ndikanotuka ndiri pamochari paine ndikanotuka ichizwa nevanhu kwai tukai mupopote ndikavapopotera kana chachinja ndinoona kuti munhu akafa acho hapana kana chaanoziva kaizi mapingira ndaita ndikaenda kumochari naipo nomira pasaidhi peuyu ndikaenda kupala kuya ndombomira pasaidhi pane mamochari ndopopota ndiripo netiwe braid mdharai usada kundijairira mdharai hausi kuona kuti ndikutambura handisi hama yako ini handikuzivi handiwana sunungurawo zvinhu zvako kuti ndopanoa kuti ndaikotaura ndoga hangu bai mwana kutozvita benzi hakuna chanohwa munhu akafa hapana chanenge achitohwa vanhu vakati tukaidai ndakaita vediwe ndaudzwa nevanhu ndakanotuka ndaudzwa nevanhu kuti dai mopopotazve mutuke munhu ateerera anohwa zvese ndikaenda kunopopotazve ikoko musona gumisira kuenda kwaya ndikanopenga ndakamira ndakahla kupinda mochari saka ndakanomira pasaidhi pashe saka ndaipopota ndiri pashe ipopo hapana chaanoziva munhu akafa guys munhu akandozvifira akatofa ngori bhodhiya yakatoiswa zvayo mufiriji umu anomaona haina kana basa andimazviona haina saka hazvishandi zviya guys dei zvokupopotera vanhu vakafa zvichishanda zvokwadi vanhu vakafa vakafigwa nehama dzavo mabereki vana mai taingonopopota everyday ka dei tichato mabhiliyoni yakuti hamusi kuona kuti ndikuda mari hamusi kuona kuti ndikuda kuti mundipe mari ndaiudza mai vangu everyday amai ndoda mari hamusina zvinhu zvakandiomera dei vachingotungamira zvekuna mai vangarasa mwana wavo kuna hazviiti anomaona hazviiti asi hapana mai mwana vanhu vari kungokanga waya kuzhoka sabereki vakafa varimo makuvamo mai mwana vanhu everyday vanenge vari kumakuva uko vachinopopota chichema chidii hapana chivo chinja unotoita kunge from bed to wesi zvakaisa hazvishandi zviya hazvishandi afa wanaka guys wafa wanaka tisanyeperana hedu tichizona tukwa chichii wati zvidhoma zvitukwane kudii zvidhoma zvitukwane ndonga zvaveko kudhara iko zvino guys makambozviona zvidhoma makambozvionawo zvidhoma yesipegi nzara zviri sei hapana chaanonzwa munhu akafa nezvekunyemba zviya chidhoma makambozviona chidhoma chitukwane guys makambochiona imi mafambiro atoita usiku isu mai mwana tichiinda kumabhawa uko kumabhendi sei tisingambosangana nezvidhoma izvi mauraigwa anoitwa vanhu muno musouth africa muno kapinda kuona kuti zvidhoma hakunaka musouth africa muno munourawa munhu semunhu guys muno munourawa munhu semunhu muno kwete zvokuurawa kunzi neremote control ka 99 fair live munhu anonzi pa nefuti achifira achisana ndashitwa nanhingi mapanga ayo anodhedhigwa muno achifa hanimaona vachifa munomu vanourawa semhuku munomu vanhu tichingonovaviga kumushauko kasi hapana chinoitika mai mwana saka zvitukwane zvinongosharudza nokuzimbabwe chidova zvinongoda kungomukira vamwe vekune mamwe marudzi azvimukiri hakuna guys hakuna vanhu vakafa hapana mai mwana kwaina manapima ndakambosangana nechidhoma chada kundikecha kupi piwo unonyepa iwe kwai kumamisha zvinoonekwa zvitokorochi zvevanhu kuromba kuya vanhu vanenge vakaromba zvinhu zvavo vai mwana vozosangana zvochiinda kutsvaka chikafu usiku paya voti tasangana nezvidhoma handifi kuti zviri kwesu kwanzi tikutungamirwa SIS MELLY mai vangu vanotoya kuhope vachitaura neni iwe mai vako havana kufa here havasi tizivi
but dofo renyika icho ende dofo renyika I love you so much guys. Ghosti redu ighosti rinonzi dofo renyika iri handirizivi, ndakaona ndarifarira pakuti rinotora nyaya dzinoda kubatsirikana pano, rinoshanda nesu richinokanda kwarinonokanda. Ndakava kuti kwai mukoma nokuzadza vanhu zvigwere nesu rakasora ainda nedofo renyika, kwai dofo renyika wakanokanda kumagurupu avoko. Thank you zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinoda kupuwa awareness. Thank you dofo renyika zvawakaita. Shuwa here Pegi, ndafara kukuona panapa. Ndasingokuona hangu kumwe but ndasana mbokuona panapa, ndafara chaizvo. Mona zvinhu zvezvidhoma zvezva guys, zvinhu zvemweya yetsvina, unenge une zvawakabatawo kuti uone zvidhoma guys. Hakuna munhu anenge asina zvaakabata guys. Munhu anongoriwo munhu wonje anongozvifambirawo apo ongoona zvidhoma. Guys, hakuna guys, hatidi kunyeperana, tidi kunyeperana. Zvidhoma, kana ukaona chidhoma une zvinhu zvako zvawakabata, unoona zvinhu unenge une zvawakabata guys. Hazvinhu zvezve mweya yetsvina yaya haingoonekwi naeverybody guys. Mweya yetsvina haingoonekwi naeverybody. Munoziva kuti mazuva ano nzira dzimwe dzinopfuura nemakuva, mozviziva? Dzimwe nzira dzinopfuura nemukati memakuva kudai tichitotsika makuva tichiinda kwatei tichiinda uku. Kudhara tainzwa tikaguva makumba anotsemuka, handizvo here zvataiudzwa? Tainzi ukatsika makuva makumba anotsemuka. Taakutofamba pamusoro pawo makuva kudai tichipinda. Andimaona hakuna makumba anotsemuka, hatina kana manga isu guys, hakuna. Kana ukabata mishonga, kana kuti uri mwana akakura kumba kweimita zvemishonga, hantii vanhu vanokura mozatokura mafamilies akasiyana mozviziva. Kune vamwe vana vanotemerwa mishonga vari vana diki kuchinzi ndeye protection, ndeye chichi. Handika ivavo they are likely kuti unoona ndingirikiri, unoona zvinhu zvidhoma izvo zvisvi. Ndobva kumasvingo tino unoona zvidhoma izvo zvisvi, hanimaona. But kana wakangokurawo hauna chinhu, unongozvifambira ungori munhu anongofamba achingoinda, chidhoma checho hachitouyi kana nepauri, chinotokudarika, modarikana hautochioni. Kwanziko zvikwambo zviri kwere, zvikwambo mishonga iya zviriko, mishonga chihera chacho, zvikwambo mishonga iya yesilinda makarudzi, zvikwambo mishonga iya animaona. Mishonga iya munoshandisirwa science magic kotogwa ine. Ngati kune mumwe munhu ndakambokudzai nyaya nchiti kune mumwe munhu kuchechi kwedu kwandaipinda kubaptist kuzimbabwe, akanga akaromba zvikwambo zvake, murume nemukadzi vachita mari yavo zvisingaiti, zvikwambo zvakunetsa zvakuda kurara nevana, animaona. Kwakunochidzosera kwakutizira kuchechi, mozati pazvakanamatigwa vaita 3 days vachinetsana nenhingikiri, vachinetsana nechikwambo chicho chibve pachakahochinja chakaita chibhaudhi chebhasikoro. Sure Pegi, I know. Animaona chibhaudhi chebhasikoro. Saka mishonga yaya guys, mene chingoitigwa science dzemishonga chichi. Hanzi unozviona zvidhoma nevari uchinamata simene kwese, asi hatisi kunamata zvakakwana naye Priscilla, kwese tisingazvioni. Kuda hatisi kunamata zvakakwana, kwanzi let in people vaone zvakaona. Right, unoziva kalive kana ndaitaka ndandangoitira kuti titaure nyaya yemusikana anga akasungwa uyu, ndandisina kunyatsota live iri proper yekuti mafoni. Saka mafoni zviri mustudy room uko ndokwandoitira malive chaicho yekuti nechiti calling chichichi. Iyi yanga iringori live yemusikana wokusungwa, ndingokupai update yekuti kune musikana, nyaya iri kutenderera yekuti kune mwana akarepiwa chichichi, kune musikana asungiswa namai afe, vari kunzi mukadzi wemurume ari kunzi akarepa, animaona. Right, saka mirai ndigoya nelive yezvipoko, munenge munodzifarirawo nyaya dzakadai daidzi. Nyaya dzemujolo muri number 1, nyaya dzemvenge muri number 1, maakuda futi dzevaroi nezvipoko. Right, saka mirai ndigoya nenyaya dzezvipoko. Kwanzi ko Pegi ainetsa gorimo muzo here, takangomuhwawo Pegi uyu, Pegi wekubva yamambo tangomuhwawo. Right, regai tigoya nenyaya yezvidhoma yacho guys, tione vakasangana nazvo mutipe, kuda mungatikonvinza kuti zviriko. Pamwe mungatiutaridzawo tikatozvisunurawo kuti zviriko, nokuti ndinoti hakuna ini, ndinoti hakuna vanhu vanomuka, hakuna. Saka regai tigozonzwawo nevanhu takasangana nazvo, kuti vari kuti vakasangana nazvo chirudzii, nokuti nyaya idzi ndodzamunoda. Saka chiregai ndindi ndigozodzoka masikati kuma 3344 totandara ka 3344 totandara tichinzwa kuti kwai tinodzifarira, totandara tichinzwa kuti makadziona, makataura kuti ine zvipoko, makaita nyaya dzei, makazodii zvikazodii. Kuno umwe atwai ndakaketwa nechipoko, akambotaura mumwe futi pana vaPaipa achitwai ndakaketwa nechipoko chemurungu akafa. I'm still to be convinced, amen.
amen. Kwanzi vanhu vari kumuka kunzoko. Ndiani wakaboona Santi akamuka? Ndiani? Right. Pane vari kubvunza guys mucomment section. Kwanzi kune macertificates anonzi eChilton. Kune vanhu vanoda kuenda kuUK yuko kunoita zvekeyara. Kwai vane macertificates anonzi eChilton. Macertificates aya kwanzi anoshanda here kuUK. Vedu vanhu vari kuUK daviraiwo. Ina handizivi zvemacertificates eChilton aya. Ina handizivi. Hanzi macertificates eChilton anoshanda here kuinda kudiaspora kunoshanda kuita zvekeyara. Kwai sekuru chaivo vauya pamba. Pindurai James. Chilton, hanzi Chilton. Handizivi ni kwai certificate inonzi Chilton. Handitoziviwo. Handitoziviwo. Chilton certificate. Handitoziviwo guys. I don't know. Hanzi anoshanda takaita. Okay. Saka hanzi na sekai anoshanda. Saka makatenda kuUK here sekai. Hanzi Chilton haishandi kunze kwenyika, inoshanda only muSA. Umwe ati anoshanda nyika yese. Umwe akati depends na sponsor. Ina handizvisizi zvana Chilton izvi. Ndoshaya kuti mutaura nezvenyaya dzei. Ndingozati certificate but kuti zvine handinyatsosiya. Right. Saka nyaya Chilton ndongapindikwa itoda kuzodzoka nenyaya zvidhoma regai ndichimukama kudona kuti ndada kutosora ndakati ine weekend ndinowanza kumuka na1 chaidzoka ine. Weekend ndinotomuka na1 ndisingadi kana kudisturbiwa ndakatozvikira dhoo muno. Ndisingadi kana kudisturbiwa. Anomuona. Singa kana ndatovata ndakazvimwira zvangu. Ndisingadodi kana kumuka. Alright, saka chiregai ndidini ndimuke ndigadze ndozodzoka. Saka James ari nemubvunzo uyu. Nini Blake uchatotukwa kune vanhu. James ari kubvunza hanzi mukadzi wangu haasi kuguta bonde. Zviri normal. Iwe James saka waneta kukwira mukadzi wako. Nai James. Saka iwe watoneta we. Saka unoda kuti adi mukadzi wako udati anoitwa nani? Utoshinga James, utonama pfugama uchina matraimba yako. Ndo zvinoita dzimba utoshinga kutotsvaka mazondo chidla kuti musana usimbe we. Utosimba kuti musana usimbe. Unoda kuitigwa nani shuwa nai James? Mukadzi wako unoda kuitigwa nani iwe? Zviri normal. Shanda nemunhu, shandira munhu wako. Zviri very normal. Shandira mukadzi wako. James wofuti. Kwanzi nachiyera chashekana nini handiguti bonde. Nachiyera chashekana nini bonde handiguti. Saka unai varume moya kubvunza kuti zviri normal. Zviri normal. Zviri normal. Kwai munhu anosita alarm usiku. Ndozvaanotoda. Iwe ndo basa rako iroro. Iwe ndo basa rako rekumeka sure kuti paamukira alarm payarira wotoita basa. Alarm karira na 3 woita basa. Yorira zvena 4 woita zvebasa. Yorira na 5 uchikuita basa. Ndo basa rako iroro. Handi mukadzi wako. Mukadzi wako ndo basa rako iroro. Onai macomments uyazokunata vanhu vepadhayari zika munoda nyaya idzodzi munongoti kwa SIS MELLY munoda nyaya idzi munodzida ima hamudzidi ndiani asingadzidi. Onai mafariro amaita mucomment section umu, mabrightiro amaita macomments acho chete unotoona kuti vanhu avaka mukaona kuzvichi kwa SIS MELLY muti nesuwo todzida nokuti tose todzida nyaya idzi. Ndiani asingadi nyaya dzonakisa kudai. Kwai vakadzi vasingaguti bonde kushaya basa. Vamwe vanenge vachitoshanda Sandra. Vamwe vanenge vachitoshanda. Nai,
vakadzi vacho vakadzi vari macho mukanyimwazve moya muchiti kwa vari mukadzi vanonyima bonde mopuwazve madira jojina moti kwa hazvisi normal. Saka muda kuti vanhu vadii, muda kuti vanhu vadii, muda kuti vanhu vaite sei? Musadaro ipi. Naye hana hako hana nyika vaudze vari macho kuti andonda kudaro, asi muda kuya muchikomblena pano tikwa hechi vanotinyima hechi vochikupaizve madira jojina moti kwa mokomblena tikwa zviri normal here, zviri normal. Tabasa rako sebasa rako shamwari kusvikira zvaita kwazvo. Right guys, saka ndakuinda regai ndigodzoka time ndodzoka time ndodzoka time matoita kuti ndimuke chigai ndimuke ndigodzoka time ndocleana bedroom angu tobatsana time andika bye bye.